Ndinonzi Major Nyarubiro, ndiri administrator pano. Vadinda vanonzi Major Jochore, avo ndiwo project officer vedu pamaprojects ese anoitwa panapa kuti mukazoona wasvikawo kwamuri vachita sevanokumbira sevanodii ndo project officer vedu. Ava vanonzi Major Jochore amai ndo bhesa vedu vanoona marecords zvinyorwa zvese zvinoitwa pano ndi Major Jochore vari papa. Timi iri papa ndo vashandi vepano tasarudzwa pavazhinji, saka tinofara kwazvo. Uye ana mbuya nana sekuru ava ndaya ndichivabvunza mangwanani ndikati dheti rinomboti kudiko nhasi, nai dheti riri kuti chiiko nhasi? Vanobva vati 25 December nokuti Christmas gadzirirwa zvakadai vanonzwa kufara kuti tarangarirwa. Chinhu chikuru chamaita ichamai nokuti tine vazhinji pakati pavo vanoti kana vangopinda munomu havakwanisi kuzobuda, vanozongobuda kana nguva iya yakwana. Saka kungouyawo kuzovaona zvakadai zvinhu zvinokomborera nokutifadza kwazvo. Asi tinotenda kuti imi makambouyawo kumusha uno makore mazhinji akapfuura pawakavapo. Musha uno wakavakwa 1974, saka mukazotarisawo 1974 zvizhinji zvaparara, zvizhinji zvacho hapasisina. Uye dzimwe nguva maimbouya vana sekuru nana mbuya ava vakawanda chaizvo. Nhasi mauya vari vashoma nechikonzero chokuomerwa kwazvo, kuti kana tikavaunganidza vakawanda tinoshaya futi chokuvapa. Saka zvokuti vadye tiri kuomerwa kwazvo. Zvakare mukazovatarisa vazhinji, musha uno wekumhudzo wakagadzirwa uri waizoitwa sereferral. Vanenge vari kune mamahomes vanenge vakwegura zvakanyanya nevanenge varwara vaizouya kuno nekuda kwechipatara. Saka izvozvo tine vakawanda vasingagoni kuzvibatsira vanoda kubatsirwa. Muri kuona vakagara chaizvo kudai, asi pavari apa vanogona kuzviitira 12, vamwe vese ndevekubatsira. Saka kureva kuti kana zvakadaro zvinoreva kuti katinowadzakana nemanaputeni zvese tinoita. Saka izvozvo manje zvoratidza kuti tinodawo mishonga. Vese kukweguraka kunoenderana nekurwarawo zvakare. Mishonga tinoishaya. Dzimwe nguva kuvaendesa kuchipatara chaiko tinoremerwa. Ipapo tinoda kuti vadye
dzimwe nguva zvekudya zvacho tinozvishaya. Kana tikazviwana dzimwe nguva huni chaidzo dzekubikisa tinodzishaya, huni chaidzo tinodzishaya pano. Ndoda kutenda zvikuru kuna meya vedu nechitungwiza town council. Takatambura kwazvo nemvura dzichida kubhadharwa zvikwereti zvichingouya, aiwa ndokubva vatinzwisisawo ndokuti exemptawo papayment paya. Asi ndati nditaure zvakare nokuti ndavaona vari pano. Nechikonzero chokuti ndavaona vari pano, aiwa tinotenda kwazvo makatirangari, asi makazoita musiya paduku kuti hatichabhadhara, but chikwereti chiya chamuri kuramba muchititumira matsamba chiya kuti bhadharai. Kutaura chokwadi pamberi paMwari. Tinochibhadhara nei? Hatinesi. Nokuti musha wedu panapa 100% ndiwe madestitutes. Hatina anobhadhara kana sendi. Saka kana tisina income, kana matsamba akauya, tinobhadharawo nei? Takumbirawo kubvisirwa chikwereti ichocho. Sezvandataura zviya kuti hembe dzedu dzatinowachaka dzingori zvadziri, hadziwachike nemaoko. Saka dambudziko redu mushina uya wamakasiya pamaimbouya muchizoona uya wakafa. Saka kuwacha chaiko tatione matambudziko. Hatisisina mushina wekuwachisa. Tiri kumboedzawo kuti musha ufambe. Ndofunga muri kuona kubvira apa kunosvika uko matanga ehuko. Takanga tamboedzawo chaizvo ndobva tamboisa maroad runner. But pakaita heat wave pipe dzakabva dzafa dzese. Dzakasara ndidzo dzishoma dziripo idzi. Saka tinongoti dai taizowana kuti titangise zvakare. MP vedu vari panguva yakaoma. Nokuti pavanouya panapa tinochema chete. Vakangouya tinochema chete. Asi zvakadaro tinofara. Nokuti havagari vasina kuuya kuzotiona. Munoziva kuti kana uine dambudziko ukawanawo kuchemera, kunyange asati aekta rinoita kunge rapera. Saka tinofara kurape mutezo. Jurawo yamakasiya iyo mukangodongorera nepapa ingodongorera zvishoma. Jurawo iyo mukaona mukasvika padhuze ipapa masimbi ayakagadzirwa nayo asara pachena. Iyo yaparara. Mukazotarisana apa takaisa masimbi nekusaidhoko takavhara nemasimbi. Tiri kuzvitaura zvese izvi nokuti munoenda kune vamwe muchingonovaona mobva mati kumusha kwedu kwakapfurunuka. Ndati nditore zvakare mukana uyu kuti nditaure izvi kune vese vakatikomberedza panapa. Ndinofunga kuti pamasvika maona chipatara chedu icho chiri kurinovetwa. Nokuda kwekuoma kwezvinhu. Ikoko kwangu kuchigara vamwe vakwegura nevanenge vachirwara kuchipatara ikoko. But nekuoma kwezvinhu taive nevashandi 16 panapa. But takatadza kuvabhadhara tangogara tiri kumakotsi. Ndokubva taritrencha 11 tikasara ne5. 5 vacho tiri kutadza kuvabhadhara zvakare. Izvozvo ndo zvatipa pfungwa yekuti tirendese kuchipatara kuti pamwe tingawanawo mari yekubhadhara vashandi. Zvino zvakadaro izvo vese vari pano kana mazofamba handiti vana sekuru nana mbuya mavaona. Izvi ndo zvinoreva kuti bumhudzi haina kuvharwa. Nokuti pane vamwe vakaona sekuti bumhudzi yavharwa. Isu seSalvation Army tikashaya social work hatisisiri Salvation Army. Nokuti inotofanirwa kuvapo kutarisa vaya vanotambudzika nevanoshaya. Saka vana sekuru nana mbuya varipo vachida kubatsirwa saizvozvo, varikuda kushanyirwa vachionekwa saizvozvo. Dzimwe nguva musina chamakabata zvenyu, kungouya kungotimhoresa patiri kudai matiitira chinhu chikuru. Saka tatenda nokurangarirwa, tatenda nokuti muve pano nhasi. Mwari azoramba zvokwadi kwandiri kwese kuMidlands uko veduwe ndinozvigonawo here. Amen. Saka ndoda kutenda mama. Ndaona vakomana vachisenga vakadzokera. Ndikati kozva mama vauya neshoko. Mama hangu ndoda kukutenda hama dzangu dzose dziri panapa handina mashoko akawanda iye zvino. Mwoyo wangu uri kunzwa kurwadza nekuti tanonoka. Tapinonoka kupedza kubika, magetsi aenda tiri pakati. Ndingazotaura hangu here ana sekuru vachizvi. Inini ndakakurira kuchitungwiza.
ndakakurira muno muSt Mary's akasike kutanga kuuya panapa. Maonero angu ndeyekuti tikagona kudzokera kwatinenge takabva, tikagona kupa chinhu chakakosha. Munhu wese ane something to give muupenyu. Ana sekuru nana mbuya vari panzvimbo panapa vanzwa meja vachitaura kuti kana huni zvingare huni chaivo vanosangana nemachallenges akawanda akasiyana siyana. Vamwe havakwanisi kuzviitira, vanoda madiapers, vanoda zvinhu zvekushandisa, zvose izvozvo. Inini ndinokumbirisa kuti muri yedu yeZimbabwe tine machallenges atiri kusangana nawo munyika medu, especially financial challenges. Chikumbiriso changu kuti tese dai taisa musoro pamwe chete tamboregedza kupoliticize zvinhu zvese zvatinoita, titarise munharaunda matigere kuti makambomira sei, chii chaungagone kuita to make a difference maunenge uri, chii chaungakwanise kuita saningi zvake kuti ubatsire. Saka ndo chimwe chezvinhu chandinokumbirisa kuti dai vanhu vemuZimbabwe tauya pamwe chete tabatsira vanhu vakaita sevari panapa vasisakwanise kuzvibatsira. Tine vana chaivo everyday, kune vana vanoraswa vazhinji. Mukaenda kuHarare hospital ndiriko zvangu musuno ndichiona magariro acho avakaita neenvironment yachone, unonyatsoona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Saka chikumbiriso changu futi kumhuri yemuZimbabwe kuti ngatiisei futi musoro pamwe chete, makanselas chaivo, kana even vasiri vasinei nematongerwo enyika, vakwanise kuita kana magroups chaivo ekuti munhu every household pamwedzi kungobvisa kana tin 1 remukaka, powdered milk yekupa vana. Moronga kuti zvinoendeswa papi, tosiya kuti uri wekupatipi, uri kuita nezvei, kuti tikwanise kubatsira nyika yedu. Ndinoona kuti tikaisa musoro pamwe chete tichibatsirana nezvakadaro tino make a difference and it will go a long way. Value aina mhosva. What matters is the heart. Dai yanga iri zvine value ndaigona kunyara kuti asamaitsvangirai vanhu vanenge vachita expecta kuti nduye nerori yakazara, asi ndaitawo pandinokwanisira semunhu. Ende handina kuuya pano ndichiti ndiri mudzimai wavatsvangirai ndakamirira MDC. Ndauya saElizabeth akakurira muSt Mary's, ari kudzokera kumba kwavo kunoona kuti kumusha kwakadini. Saka ndo zvandinoshuvira. Tine machurches mahombe, machurches ane influence yakawanda. Zvino tine machurches akawanda. Vana Prophet Magaya vakakurira kuno, vana Prophet Makandiwa vakakurira muno, vakawanda very influential people vakakurira muno. Imagine kuti zvakafana kana Prophet Magaya kana kuti Prophet Makandiwa vakasimuka muchechi vakati mwedzi unoyu tiri kuda kubatsira munhu ngaauye kana ne1 pampa kana nenapukweni kana chii, ndo zvatiri kungoda kuunganidza mwedzi unoyu. Tiri kuda kunobatsira kune nzvimbo dzakasiyana siyana. Fungai kuti tinounganidza zvinhu zvakawanda sei togobatsira. Ndo zvishoma zvandanga ndichinoda kuti mataura kuti mafunga kuti mudzokere kumushando, tsika yedu yechivanhu yekumborangarira nekuchengetana, but tiri kuona vanhu vari kuchengetwa mumusha unoyu, zvichireva kuti pamwe tatisudurukei patsika yedu uye masarudza zuva ranhasi zviri kudyidzana sei Africa Day neuAfrican hwedu pakuchengetana. Zuva ranhasi zvangoitawo coincidence, but rinongotipa kuti tirangaridze kuti Africa chinonzi munhu chii. Isusu tiri maAfricans, chinongonzi munhu chii? Munhu kuziva kwawakabva, kuremekedza vanhu, kuremekedza society yaunenge uri, ndo chinonzi munhu. Saka zvino I think zvinongoenderanawo nezuva ratiri rinori kuti ngatisabvei pachinhu chinonzi munhu, tidzokere paunhu hwedu.
tigodzidzisawo vana vedu vakure vachiziva chinonzi muAfrica chii. TV,
asi zvisina kubva pasi pemwoyo, asi kune kwakudikidza nekurwadzisa vamwe vanhu vanga vachiti vararamisawo dzimba dzavo. Mama, ndoda kukutendai zvakanyanyisa. Nezera ravo iri hazvifungwe nevangani. Zvaitwa namhamba izvi hazvisi zvokuti kuwana mari. Vakawanda vanowana mari mukati mokurarama, asi haambocheuke. Haana mweya wokurangarira kuti ndine vamwe vadikani vangu vari kutambura. Asi mama, munhu anozvarwa akachipfumbata mukati memaoko. Anozvarwa kubuda mudumbu ramai vake, chipo chake hachirasi. Mama, matipasa manyene sechitumbisa profita. Tinongoramba tichinamatira mai vedu maitsvangirai kuti wisdom yedenga irambe iri pavari. Vasaite zvinhu zvavo vari panyama, nekuti tikaita chimwe nechimwe tiri panyama hakuna kwatinosvika. Zvese zvinogumira panzvimbo, zvinogumira panzira. Asi tikatungamidza Mwari mberi, zvimwe zvinhu zvinoitika. Makonzo chaiwo kuti zvibudirire zvese izvi, vakatanga vanyengetera vatungamidza Mwari mberi kuti Mwari chivai mukuri wenzira, mubvise zvigutswa zvese zvinobaya, inini ndochitevera. Dai vakazviita panyama, dai izvo zvimaona vanhu panapa pakazara nevanhu vari kudhonzana, vari kudini, asi nepamusana pekuti nzvimbo ino mweya mutsvene wanga wakomberedza. Tinokutendai mai, Mwari vakuropafadze. Zvirambe tichinyengetera kuti 2018 zvichapfuurira mberi. Mwoyo wokurangarira hanzi ziva kwawakabva. Iye zvine izvi ndiri kutoshamiswa namama kuti vachiri kurangarira kwavakabva. Iye zvinotava kungoziva kuti chirere chigogo ugoramba uchichirera. Zvezvainzi chirere ugochirerako uwo hakusisina. Asi wakungoramba uri iwe wokuti ndiwe unotengera mwana unomuendesa kuchikoro, woti agraduata, womuona agara mumabhiriji, mabhurugwa akadembera, woshaya kuti mwana wangu ndomuita sei. Woramba uchishingirira nepese paunogona kuti aonekere. Iwe uchitarisira kuti ndakamuendesa kuchikoro zvese zvaita zvichandiyamurawo mangwana. Tiri kungofa tichivachengeta vana vedu nekuda kwenyika ino yeZimbabwe. Saka nyika ino yedu yeZimbabwe inoda kunamatirwa. Ndiri kutenda zvikuru kuti program inoitirwa panapa pevanhu vanoziva Mwari, vanhu veSalvation Army, ngativaroverei maoko. Inyasha idzi, inyasha Mwari varamba vachikukomborerai misi nenguva. Isusu tichawanawo nguva yekuti tanzwa Meja vachitaura kuti iye zvinezvi zvakuvaremera.
mugotitenderawo kuti kana tazoyamika tichiti toda kungokubatsirai kukirina mutitendere. Tinongoti tiri vana vamogenetsvangira nechange maitro maita basa pamusoroi meja pamusoroi mameja muri uko ndinokutendai zvakanyanyisisa nekutipa mukana uno kuti tikuvhakachirei nhasi. Hama dzangu dzose mauya kuzotikuta mazviita henyu pamusoroi MP pamusoroi makanselas ese maita henyu nekutikuta kwamaita. Masikati ano ndinongonzwa mufaro mukuru. Mufaro wangu akasike kutanga hako ndichiuya panapa ndapanapa pamba pedu saka akasike kutanga ende akasike kugumisira ndicharamba ndichiuya. Ndinonzwa kungotenda kunyanyanyanya vanameya nebasa ramuri kuita kuchengeta vanambuya vedu nana sekuru panapa. Haisi nyore kunyanya nemamiriro akaita upenyu nezvinhu kunzoko, zvinhu zviri kunetsa. Dzimwe nguva munenge muchishaya chaiko, tanzwa muchitaura kuti unomuka uchishaya kuti saka towapei. Ende hapana chinhu chakaoma kudaro kuti wamuka uri panhu pane vanhu ende vanhu vese vavo vakatarisa iwewe kuti vange vachidya. Kana kuti munhu ari kurwara wakamutarisa ari in pain but hauna chekumupa. Saka mutoro wamunawo wakakura ende tinoramba tichingonamata tichikunamatirai kuti Mwari vakupei strength newisdom yanga ichataurwa iya kuti murambe muchingotiitira zvakanaka kuna ana sekuru nana mbuya. Inini ndakakurira muSt Mary's ndinopasera apapo. Saka vana mbuya vamwe vacho vakawanda ndaivaziva ndichiri kadiki. Ndatonzwa sekuru vangu vari apawo vakuti ndaishandira mbuya venyu ndichienda kunovarimira kumunda uko, asi nhasi vakuzoya kuzotondipawo chikafu. Mwari wakanaka. Tinotenda zvakanyanya. Shuwa shoko rinotiti chirere mangwana chikugurerawo. Wisdom yanga ichataurwa nezvayo iya haisi wisdom yekuti inokombe kana zvakaita sekuru ava vakura zvavaita izvozvizvi, kana vakangokura kusvika pavari apa vasina wisdom havatorina. Haikomberwi pagembe asi kuti wisdom unotongokura unayo. Saka chandiri kunyanya kuda kutaura ndechekuti ngatigonei semhuri yeZimbabwe kugona kubatsira, kungova nemwoyo wekupa. Dambudziko ratanyanya kuita munyika medu ndofunga nderekuti tinoda kupoliticize chinhu chese, kari kapi zvako kese tinoda kukashandisa politics tikapoliticize, tichikanganwa kuti mukudaro zviri kukosta innocent people. Saka tikagona kuisa politics paside, wotarisa ari panext pako kuti akambogara sei, akamira sei, haunawo here chaungagona kumuitira, chaungagone kumubatsira nacho. Ndofunga tikadaro tinorarama upenyu hwakanaka. Basa riri kuitwa panapa ibasa ratinotarisira kuti munyika dzakanaka, nyika dzakabudirira, zvinhu zvekuti tingadai tisiri kufunga, tingadai tiri kungopawo zvekungotiwo ndangofungawo kuti ndiite. Government ndo ingadai riri basa rayo rekuziya kuti vana sekuru vedu nana mbuya vakashanda kare, saka zvavakashanda kare yanguva yavo yekuti vachizorora. Vati mukuzorora umu hatifanirwi kuti tingovati ngavachingoenda vakararama kare chero zvazvazoita. Tizivo kuti vanoda kudya, vanorwara. Mukukura imomumo nyama idzi dzakashanda zvakawanda zvakasiyana siyana, dzinenge dzakudawo kuzorora. Tuzvirwere twakawanda tuye tunotanga kunyuka nekukura. Saka vanoda mapiritsi anga achataurwa ayaya. Ibasa rehurumende yedu kuti dai hurumende yedu nyika yedu yakanaka,
wana mbuya nanasekuru ava vachirapwa pachena, vakaenda kumahospital varapwa pachena kudaro, mishonga yacho yonzi iripo. Sekuru akanzi vakuvara gumbo, vari kuda kuitwa x-ray. Zvisambotanga zvanzi vanei, munei chekubhadhara kuti vaitwe x-ray. Chokwadika, tikadaro tinova a cased nation nekuti tiri kukanganwa. Mubhaibheri chaimo munoti yeuchidza kuti zvinonzi ivava vachena musoro ava varemekedzei. Kana shoko raMwari rakatitaurira richiti yeuchidza kuti vachena musoro vayeukei ende muvaremekedzi, kuremekedzwa kwacho ndikoko. Ndakanzwa mwoyo wangu kurwadza some 3 months ago. Ndaenda kuParenyatwa, ndaenda kunovhizita ndichiona muroora wangu anga asinganzwi zvakanaka. Ndakapinda muward, ndakambofunga kuti ndarasika. Ndapinda muward, maiti marume apa vakadzi muward 1 yakasangana nevarume nevakadzi vakasangana. Tichine hunhu here kana nhamo yakuchisvitsa kuti tishaye hunhu? Zvakaoma. Ndakanzwa kutya, ndakatambura ndikati Mwarika, kana nhamo ichitisvitsa pakadai kuti tishaye hunhu sevanhu, chinonzi munhu chii? Hunhu. Saka kana tabva pahunhu ihwohwo hatisisi kuchii, kana Mwari vanotituka. So ndichidzoka panyaya takanyanya kuunganira zviri panapa. Munhu wese mukurarama kwatinoita, you have something to give. Hakuna anoti handina chekupa. Meja vataura kuti kana kungotishanyira zvenyu, kuti tingokwanisawo kungotukuwana kwekuturira, kuti mungonzwisisawo kuti tiri kurarama sei. Zvichida mangwana uchasangana neane chatiri kudawo, mukagonawo kutibatsira. Saka zvinhu izvozvo ngatifambei nazvo kuti munhu wese you have something to give. Mamuri mumakommunity medu umomo tikagona kana kuita tumakomiti zvandandichataura zvevhiti, ngatibvei pakuti uriwe patipi, uriwe chi, timbotarisa kuti isusu wacho tiri kugara sei. Munharaunda matiri umo tine vanhu vakasiyana siyana vane maproblems akawanda. Kune vana vari kuraswa, andiri kuHarare hospital futi, vana vari kuraswa. It's a sorry state. Ndapota zvangu unoona masista vachishaya kuti saka vana vaivo vapei havana mukaka, rusvava runa rupa mukaka wamai, hakuna vapawo mukaka wemugaba. Saka hanzi tinopedzisira takuvapa glucose water. Saka zvinhu zvakaoma veduwe, zvinhu zvinorwadza, asi muZimbabwe takawanda. Ngatibvei pakuti ndoramba ndichiemphasize, ngatibvei pakuti uri munhu wakamira sei, uri wepati ipi. Timbogara matiri munharaunda imomo, madzimai kufoma kana tumagrupu chaitwa twekuti pamwedzi muri kana 20 kana 30 pamwedzi 1 pampa pamunhu 1 zvaro. Kana wakwanisa mairi, kana wakwanisa kana tini 1 remukaka, ndo zvawagona mounganidza motora. Nhasi tafunga kuenda kana kwamurombedzi chaikoko kwahospital kune vana vanenge vazvarwa kana vanenge varaswa kana tafungawo kuvaendesera zvakati. Mangwana mwedzi unoteera uyu ndabvisa kana futi idhona chairo, ndatengawo kana neno chandagona kutenga kana ijiki chaiyo yekuklinisa mutoileti kana chi. Regai timboenda pabumhudzi apa, matoilets acho anoda kugadzirwa. Maunganidza kana kajiki, mumwe aunganidza domestos, mumwe aunganidza kasunlight, mumwe auya kana nematemba. Izvozvo tikadaro, ndiri kukutaurirai, kana Mwari chaiye ari kudenga anotinzwa, because tiri kurangarirana. Asi dambudziko ratinaro nderekungoti ndezvake uyo nekumba kwake, inini chero ndinazvo kwandiri. I am fine. Ngatiregedzei kudaro.
handina mashoko akawanda ndingataurise. Hanzi ukaroorwa napolitician sometimes unotezera wakungoti ukasimuka unenge wakungotaura. Inini ndakarerwa nambuya, ndakachengetwa nambuya, saka kana ndakatarisa ana mbuya vangu vari panapa in 2013 pakashaika mbuya vangu ndaifunga kuti ndinofa because ndaiti pain iya handikwanise mari iyi ndinofa. Pakafa mai vangu handina kutonyanya kurwadziwa fanika zvakaita mbuya vangu, but chakandiporesa ndaiti ndikaona munhu akura zera rana mbuya vangu ndaisatoda kana kumutarisa ndototarisa kusaidi kuti handingahambi kana kutaura kana kufunga nezvazvo kana kujoka, but chakandiporesa ndakati chiri kunyanya kundipa mwoyo wakadaro. Bva ndati rega ndidzokere ikoko. Ndakapora nekuuya futi pabumhudzo panapa. Muchirememba pandakauya pano imi ana gogo nana sekuru makandiporesa. Kubva pandakabva panapa tikauya tikatamba tikaita sei, ndakabva panapa ndati at least ivo vakaita pavo but ndichine vamwe ana mbuya nana sekuru vakawanda. Saka nhasi futi ndangonzwa futi mufaro pandanga ndichitamba nemapa, ndangonzwa futi mufaro kuti muripo. Kuvapo kwenyu kwakatikoshera, nyika ikashaya vanhu vakuru inenge imimi inenge yakatukwa inenge yakarasika. Saka kungovapo kwenyu kwakatikoshera ana gogo nana sekuru. Ticharamba tingori pamwe chete tichibatsirana tichionana. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinoda kutenda kunemi mai wangu. Ndinotenda maisha yenyu mai. Mationaona mwetina ipano. Mwana wedu uyu ari kugara munesu. Kana tisina chekudya, tinoenda kuti wabata marokwe. Kuti mai todyei. Mwana haarari uyu usiku. Nekuti tinenge tisina chekudini. Saka tinokumbira tinokutendai Mwari akuitirei zvakanaka. Tinoramba tikunamatira usiku nemasikati maita mai wangu. Nhamo yetinayo pano ndeyehuni mwanangu. Huni tinowapopotera mai kuti tiya isati yauya. Vanenge vasina chekuita nesu. Hatina magetsi, hatina kwetinowana huni. Saka tinotowapopotera kuti mai toita sei, todyei. Wotoona watouya pamwe vanenge vachitoda kuchema nekuti todyei nekuti ndiwo mai vedu vanotichengeta. Maita henyu mai vangu, maita mai. Tatenda zvikuru chokwadi matitinoosva tichiziva kuti tikamuka tine zvatichaisa pamoto. Pamatora Mwari vawedzere zvawanda. Tinotenda zvikuru.